Woyo wagwan people, welcome back again panapa patinenge tichikurukura nyaya dzakasiyana-siyana dzinenge dzichiitika dzinenge dzichisangana zvemuzimbabwe tichionesana kuti tingaite sei. Ndifunga hapana munhu asingazivi DJ Sparks ifani raProphet Fred and ifani zvinenge zvichiitika kuchechi ikoko. Saka every Sunday I always make sure that ndamboenda ikokoko kuchannel kwawo ndambosvika ndamboonawo zvinenge zvichiita sei zvinenge zvichiitika ikoko. Saka pane video yandandichiona ratezvara wakasvika pakuzenga vakunyenga muroora just because ndo vakabudisa mari yekuti munhu anoroorwa, which means zvidangerous kuti baba vako kana vasina kukwana, that is kana vachinge vasina kukwana kuti vakupe mari yekuti unoroore because vanogona kuzotanga kuteera mari yavo. Saka ndine video iri panapa tichaplaya mobva mariona monzwa muroora wacho achitsanangura nyaya yake zvizere kuti tezvara vari kundisofta, tezvara vari kundinyenga, and Prophet wazoti no toda kuvapedzera masports. Saka zvese zviripo panapa, but kuna asina kunge akasubscribe panapa gara subscribe because panapa tinouya nemaworks manyowan each and every day. Zuva rega rega raMwari tinomeka sure kuti tauya nesomething chekuti munge muchiona, munge muchiwana information yekuziva zvinenge zvichiitika. Saka gara subscribe kumaplatforms edu ese tinonyobatika edu kuYouTube, but even kuFacebook tiriko, kuYouTube kwacho ndokwatinoita kuzara edu, but kuna TikTok ana Instagram tinenge tiriko tichingo dhobha tiriko koko. Saka zvakakosha kuti musvike koko moti follow futi wada kumaketa mabusiness awo nesu vakasununguka kuti vatibate anytime any minute vanongotibata. We are open for business kuti tiite mari tese munyika yeZimbabwe. Saka ndichaplaya this video then mabva makomenda awo because macomments enyu akakosha, tichida kuona mafungiro enyu nemaonero enyu panyaya yati tichiita. Chatinoda isusu I think kukomenda, kulike nekushare ndo zvatinoda. Ndo the reason why tichisiya tauro rinyore everyday kuti mukomende. Saka makasatokomenda mune manitadzira asingatomboiti. Saka for now gatimboplay video yacho timbonzwa kuti wagwan. Makadi asikana. Makadi Prophet. Makasononga kutaura nenere? Yes. Bata chifua chenyu. Ndoda kuti mudzikame musarohwe neana andirume. Nai ndakamboruma munhereni. Ndirumeni. Now, ndirikuona kuti sayenyu maoko pasi. Ndirikuona kuti mupfungwa dzenyu muri kungonyanya kupishana nepfungwa. Prophet muedza ndikusangana nayo yayi kuti ndirwadzeni. Miedzo? Ndoita mudiki nayo. Yeah. Waita mudiki zveshuwa. Right, tiri papa ndika handina kutumwa nani kuti ndinge ndichimaketa this poster, but kune vandoda kuzoenda kucrossover muprofita anenge varipo pachiitwa anonzi maspiritual spectacles anenge achiita sei, anenge achiitwe pavo kuti muchipfekedzwa muchizvionera mega, uchiona muroyi wako wega, unenge uchiona muroyi wako wega. Psalms 131 chenge ndichati ndimboti kwa wingidina japresa ndobva ndati crossover Glenview kwa Prophet Fred tombopfuura neikokoko tichimboona kuti zvinhu zvakamira sei. Saka mese mungofanira kunge muri muchibatika ikoko. Chisimudza maoko unamate pamashure mangu. Iti Mwari nyaya dzangu ngadzigadzirisike nhasi kwete rimwe zuva. Amen. Muroverei maoko. Akabhadhara mari yekuti uroorwe ndiani? Nditezvara wangu. Ndo vakanobvisa pfuma? Vakanobvisa pfuma vachibvisira mwana wavo vachiti unozondidzosera mari yangu hafu. Saka murume akazodzorera? Haana. Zvinotezvara zvavakuti iwe muroora chindida nokuti ndini ndakabvisa mari. Hongu Prophet, ndo nyaya yekuti undishungurudza iyoyo. Vakasvitsa shoko? Vakasvitsa shoko. Asana vemazuva ano vanonyatsoputa dzakaita Prophet wabvudze guys kuti
asi anatezvara vazana vari kubhema bhaje dzakaita sei chaizvo because ukaona kubhema bhaje zvelevhu rekuti takakuona muroora wako ngepombi ekutanga kuchiwa muroora wako amana kuchiwa chimoko raiti 1 changu chuzikuone mwana wako pasi rino rese ichiti chati mwana wako atino uyu ndewandada kuwakaona imba nyika yese nekuzara kwayo baba ndio yaba kuda kudya msadara mfana kubiswa ngawabiswe hanzino kuti ndakapa mari murume wako saka iwewe ndakuteera mari yangu ifodya idzi saka murume wakamuudza handina kumuudza ini inde ndakatya kuti anogona kupesana mubo wacho kana kuti neni anogona kundiitira futi hasha saka ndiani wakamboudza ndakaudza hanzvadzi dzangu saka nditi unonyepa une zvawakaita tezvara kuti wasvika wokuudza izvozvo hanzi wakaita maaction ya ndakaita maaction ya pakaipa amadzawanzwadzidza makambonzwawo pane rumwe rumbo rwandakaimba rwandaiti nditi zvakwana baba mwana zvakwana ndavuka pala kuimba ndingagone kuzvishikisa vari veidi ndiri kurwadza dedi zvakwana baba mwana zvakwana. Let us sit down and discuss our issues amicably. 4 ndinonyanyoda pati yekuti mombe dzakabviswa kwedu nyangwe mundiro vana tete vakanhonga. Asi panonyanyorwadza ndepekuti ndiendewo kuhama dzekwangu vanoti nyarara takadya pfuma. You know that if you are a woman, you have a disadvantage, especially kana pachinge pabviswa pfuma. Now, hanzvadzi dziri kuti maybe une action yawakaita takadya pfuma. Saka chitonyarara nyaya yako. But ari kuenda kunoti atezvara vari kuti vanondida. And I tell you kuti ukaita mistake yekuti wazoda atezvara ivavo, semanzvadzi dziri kukuti pane zvawakaita vanokujaja. This is a very sad situation. Chandongofarira pamberi paMwari, there is always a way out. Akaenda akanoudza murume anogona kutora nepamwe kana kutorovana nababa vake. Saka iye murume wacho ari kudi kungodzorera mari paunomubvunza kuti angobhadharira mari because atezvarora kuti ndakakuti shoma iwo usikuda yese sei asiri kubvisa. Ndakatombomudza kuti dzosera baba mari yavo akati ndichawapa. Yeah. Hando statement yeje. Mwari aitere zvakanaka. Zvafana mudhara wako anzara kudzosera mari nekuti hando akavha. Bo zvinongoshingaone kunge pane hysteric nekuti handi mudhara angu ndikavhawo hapana ndichazomukavha time. Nguva ndeyedu hapana tomukavha mudhara usingazoti mudhara ada kutoita se ada kutotsonya mudhara uyo amuda kudhakwa nembanje dzekupi. Mwana uyu nyaya yake inogadzirisika. Mondiregererewo hama dzangu. Ndoda kuti Mwari aipedze usina waudza. Nekuti izvozvizvi ndiri panapa ndatumwa naJehovha kuzofuratidza mwoyo waatezvara. Nyaya vakataura havachazoitaurazve. Nyaya yekuti vanokuda ibve, vakakuona vatotanga kukuona unge murume. So munoona pane pamwe pekuti unogona kunetswa nemumwe munhu zvekuti unoti Mwari dai mangondifuratidzirawo munhu uyu aregedza angosiyana neni zvamuchose kungofuratidza mwoyo wake. This is a powerful prayer. Pane vamwe vanhu vandanzi nditange kufuratidza iwo wakanditarisa uri pano.
muupenyu hwako vanhu vangofuratira vasiyane newe as if you are not existing, uzviraramire neupenyu hwako nezita rajesu. Kubva nhasi ndoda kuti vakakuona vatokuona ngononzi Tobias iwe. Vakakuona zvese zvavari kuita vasiyane nazvo izvo. Zvekukusoma-tsoma kwavari kuita zviperere ipapo. Ndikuda kuti kana Mwari achida kuti zvizobuda, zvibude neimwe nzira asi usiriwo wazvitanga. Nokuti ukanozvitanga uripo mwanangu, vanhu vanozonokujaja vachitaura zvisiri but ndatenderwa naMwari kuti zvifumuke asi zvichafumuka neimwe nzira. Vasiyane nazvo izvo. Kutenda prophets. Ya, ndazviona pana ari kuti dai mafuratidza uyo wandakakwereta mari. Iwoyo munamata ushande, dzorera munhu mari yake. Uri tsotsiwe. Naodzorera vanhu mari dzavo. Zidai mafuratidza landlord vakunonoka kuuya kuzotora mari dzavo dzerendi. But iwe touita. Malandlord kanganwai kuuya kuzoitora. Mozouyo kuzvima 15 zvarongeka. Saka muri yeZimbabwe ndo zviri kuitika munyika munomu izvi kuti amana ini handiyazoziva kuti vanhu sometimes vanenge vachifunga sei kana vanenge vachidhakwa nei. Zvinoita kuti usvike pakudhisaida kuti iyeyu mukadzi wemwana wangu iyi ndinoda tombokwabura this time. I think among my levels ekutoti nyange vanhu vanonzi vateresi vana DJ Sparks vateresi vada mari vanozotezese malevels acho hatizosvike. This is wrong. I don't think kuti ungasekerere baba wako waida ende ukama wacho waiti mangwana zvozowei zvozoita sei, totarisana sei mudzindi ufumu, totarisana sei mumapatum, totarisana sei mumafamily gathering. Iwewe wakada kumbodya mukadzi wangu apa uri baba wangu. Amana zvimwe zvinhu ngatitsiurane yawo mana, zvimwe zvinhu ngazvingoperere mukuita se mukungoona unatoona kuti murori akanaka but wotosiyana wotongomufarira zvaro wotozva kuti uyu nekunaka kwake ini ndatosiyana naye ndakutotsvagawo zvimwe zvimoko zvakaita se zvakanaka. Ndo zvinhu zvatinotarisira kuti zvimwe zviita se zvichiitika pasi panapa. But anyway, kune dzimwe nyanya kuti dzimwe nhobu dzinoda kunamatirwa kuti dzikwanise kufuratira dzitange kuona kunge muroora murume. Tisingazive kuti hatizotanga kuzokirita kuti imwe problem wakuona kunge murume muroora wakutosvotwa wakutobwekana. But zviriko. Anyway, don't forget to subscribe, like and share. Garambai muchingoti supporter guys, keep on supporting us. Zvinhu zviri very important, zvinhu zvatinodawo mana, tinonzwawo moyo wedu uchifara nekuwana simba. Munotipase manyemwe pamunenge muchifollowa zvatichita apa, especially pamunolike nekukomenda, munotipase manyemwe muramba muchitipa simba. Anyway, with that we are out. 4